Aiwa, ndichida kutendai muri Zimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa pano paSaint TV abasa richienda mberi. Nhasi tatirega timboshanyawo kuJohani Masowe echishanu kuno kunonzi kuGwanzura muHighfields muguta reHarare. Kereke iri panapa inotungamirirwa nababa vanonzi Madzibaba Mozi. Aiwa, tatirega timbouya tizomboonawo maprograms avari kuita panapa akasiyana siyana, ari kusanganisira maprograms ekuchengeta nherera, charity chaiyo vari kuita panapa, kureva kuti kudii, kureva kuti nherera dziri kupinda kereke pamwe chete navo havasi kudzifuratira asi vari kudzitarirawo vachidzichengeta, vachidzibhadharira maschool fees. Aiwa, ndo mamwe maprograms avari kuita panapa. Aiwa, ndichida kungokurudzira kuti kana uri munyowani usati wasubscribe, subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Aiwa, handei munozvinzwira, munozvionera zviri kuitika panapa. Tawa kuti pavana vatiri kuda kuitira munamato panapa wekuchikoro, munamato wavo wekuchikoro, idzo nherera dzedu grade 1 to 7. Pane umwe asiri kutoenda kuchikoro. Baba ino vari kutaura kutoti akatopedzesera kare. Mata akapedzesera rini ko mwana? Akangoenda grade 1 izina kusvika naizvino akangogara. Hanza akangodzidza grade 1 chete. Ade a grade 1. Ane 13 years. Ade a form 1. Akangoenda grade chi? Ko vabereki vanonyararirei? Kana vana vachinge vafirwa, hazvisi kureva kuti vanhu vese tafa. Kana vana vachinge vafirwa, hazvisi kureva kuti vanhu vese vafa. Hazvipisi tsitsiwo here? Mwana akangoenda grade 1, grade chi? 1 chete. Grade 1 chete, grade 1. Ndo kwamakaenda mese grade 1 chete here. Saka zvatipisa tsitsi. Vanhu vanonyara kutaura matambudziko edu atinenge tinawo, vachitya kusekwa nevamwe vanhu. Kufirwa hakusekesi nekuti kufirwa haisi sarudzo. Kufirwa haisi chi? Kufirwa haisi chi? Vese vari panapa vakafirwa. Saka vafirwa. Vana vese vari pano ava vakafirwa. Kufirwa haisi chi? Imiwo vanhu vakuru makafirwa. Saka kufa murava wani. Zvino nai mwanangu. Zvawapinda grade 1 uchada here kuenda mberi nechikoro kana kutangidza? Oda kuita sei? Oda kuenda chi? Grade 1? Haana kuita mangu magrade. Hanzi neage yangu ndingaenda form 1 asi ndakuda kutanga grade 6. Inonobuda zvakanaka here? Toda kumubhadharira kuti aende kuchikoro. Saka toda kumubhadharira kuti aende kupi? Saka tiri kunzwa nokumubvunza kuti akagumira grade 1. Ndiani anoona ipano? Zvisina. Hanzi ndina sisi nedzimwe hama dzanguwo dziri pano. Sisi vemwana uyu ngavauye kuno nehama dzavo ngadziuye kuno. Sisi vake ngavauye kuno. Ana sisi vake atiitei tipedzise. Hama dzemwana ngadziuye kuno.
mwana akafirwa nevabereki akangoenda grade 1 chete. Zvino toda kuti tibvunzane naye kuti oda kuenda grade 1. Naye sisi muningira wenyu ati ndoda kutangira grade 6. Mari yekumbhadharira tinayo. Otangira grade 6 yacho. Mati? Maifunga grade 5. Otangira grade aniko mwana uyu? 6 inoita hayo. 6 ine makala. Maticha matotangira grade ani? 5. Vari kuti grade ngatangire grade 5 simudzai maoko. Vari kuti makala anonetsa ngatange grade 5. Grade 5. Grade 6 ine makala. Sai maoko pasi. Vamwe vakaisa pasi otangira form 1 yacho here. Vakawanda mati ngatangire grade 5. Saka chiende munomutsvagira nzvimbo. Mamutsvagira nzvimbo tomubhadharira baba ino. Zvataingoita vamwe. Tine vamwe atakatobhadharira vakatoenda kumauniversity vatoriko, vamwe vakatopedza. Kuzvikonewera ndivo. Isi pedu taita sei? Saka ndaona kuti pana vanhu vanonyara pana sei? Saka nedzimwe nherera dzacho dzese dziri pana baba inoka. Ndofunga tikangodzibhadharira dzogona kungoita zvakanaka. Tongobhadharira nherera dzese dziri panapa tangodzibhadharira. Dzese nherera dziri panapa tongodzibhadharira. Tatobhadharira nherera dzese dziri pano. Dzese grade 1 to 7. Hatichadi nherera yechipostori isingaendi kuchikoro. Hatichadi nherera yechipostori isingaendi chi? Toda kuti iwe kana ukafa unofa hako izvati kunamata kwangu nevamwe zvakanaka. Vana vangu vanovaendesa vanhu vaya. Vanovaita sei? Uchinamata nevamwe zvakanaka. Saka dziri panapa tangosarudza dzese dzauya pano kuti zvakabvepi kuti vakabva kupi, tangoti dzese bamba zongena, torai mazita, torai mafoni namba, torai zvese tingodaro. Handitawirirana. Kana vakura vakuroorwa, vana baba mukuru nana baba munini vanodya mari yavo. Ngavadye mari yani? Mari yavo hatiidisu. Toda kuti vana ava vave neramangwana rakajeka. Saka tinokutendai, mwana akuenda grade 5, moenda munomutsvagirewo nzvimbo yakanaka pagovernment school pane Murawo. Haikona kuti moenda munomuisa kune zvimwe zvikoro zvokuti anenge akutanga kuita zvinhu zvevanhu vaiko. Zvinhu zvevanhu vakuru ndezvevanhu vai. Saka aiwa tinokutendai muri. Vana vedu takublessai, ndai munogona chikoro handitika. Dai mugare nya baba ino vanozokuonai monzwika kuti zvinofamba sei. Tinoda kutenda Mwari nenguva yatipa. Imbai tinzwe vhesi ramama chivaimbira. Dzenyu baba uya uone Abhurama. Abhurama nerera nerera. Uya uone Abhurama. Aiwa, ndozviri kuitika kukereke Johani Masowe yechishanu inotungamirirwa naMadzibaba Mozi, inopindura kuGwanzura KuHighfields. Munofungewo nezveprogramu yakaita seiyi yakuitwa nevapostora. From Uncle saying the only Uncle for now, it's much love.